Hello guys, how are you guys? Hello. Hello guys, maskera say. Duda unyaso relax. Murukundoona here guys kuti nhasi ndakarelaxa. Murukundoona here kuti nhasi ndiri kutenderera guys. Mira ndokutaridza kuti ndiri kunyatsotenderera. Apana ndisora ndichita muzerere guys. Ndasora ndichita muzerere ndiri panapa. Eka. Ndasora ndichita muzerere guys. Ndasora ndichita muzerere ndiri panapa. Ha? Zvanani. I hope guys matigadzirira madrinks enyu. I hope mavene madrinks enyu guys. I hope madrinks, popcorn, whatever zvauri kumwa munacho, because we are going to have a long night. So guys, maskura say maneru salvonani ninjani tumela madekwa napudhi. Muri say seko guys, ai waita mchide zaumwe guys. Nasi madam meli vari kungotenderera vari pachigaro chenyasha. Ndiri pachigaro chenyasha guys, vandiri kungozviona ndiri kudai so. Anditika iyi chair yatengwa nemudhayarisi. Mudhayari ushu. Hesi pegi chipoko. Ndiri kungozviona guys apa chichair. Alizinzara vari udzaona kuti kwadzikwana imi. Right. Mudhayari uyu guys wanditengera chitiro zvikaisisimeni. Chair munenge ne 4 hours dzamunoita. Okay, anzi kudi apa right guidance. Hello. Mubatike zvekumanya zvinono. Andibatike zvekumanya zvingatoi pa live. Wati? Ndiri kukumbira kuti announce kuti vamasa vanhu vechimusanyaya dzekuregister takavhara for now. Uri pa live unokwanisa kuvaudza kuti shamwari kubatika ndibatike zvekumanya unoziva kuti tinenge tiri mahasla tinenge tichipinda marocation nomarine tichitsvaga nemumadhorobho saka kubatika kunonetsa nandichiona hangu mameseji ako nemauyi but ndandisina nguva yekuresponda. Uri pa live vaudze. Maskera sei madhari registration takavhara for now. Tiri kumirira global chairperson kuti azotiudza kuti tovhura rini. So vanhu ngavasati vhurire zvavo kana kuti tuka kuma-inbox. Watukwa? Alright. Aiwa, iwe zvino unova wangwajara kutukwa. Uchiri kuvhunduka kutukwa here? Aiwa. Unova kuti ucharerata. Kudojaira kuti ucharerata kuti ukapedza vhiki usina kutukwa uyezwa kuti pane chinhu chakachuta kuti zviri normal here zvekupedza vhiki ndisati ndaonekwa. Zvinototaridza kuti uri passport uri kuonekwa. Ukaona masiri kutokutaura kana unobikira doro mudzimu yako pane pasina mira mushi. Unova wautukwa. Saka great kanzi vanhu vari muSouth Africa registration yemadhayarisi yakavharwa. Hanzi yakavharwa tamirira kunzwa kuna global chairperson kuti vanoti zvovhurwa futi zvarini but for now it has been closed. Saka hanzi musanditukewo muri kuya muchinituka kuinbox. Saka indinoti vari kuinda musiyema mutuka sterek kuti anyatsosimba ajaire. Kana mainda pepe akati hey takavhara mubva masiya mamudira mweya mazhuwa momubhomba kuitira kuti anyatsosimba ajaire. Handiti because ndi admin yako SIS saka kutukwa achatusangana nako saka akada kupanika kutukwa iko zvino itojaira shamwari akukura kutukwa kura iwa zviwa.
Wazviwa Queen kuti kwakurai kuti kwakutadzidza zamba kwako angori mashoko chete anenge achingobuda muromo munhu asi zvazvinokutadzisa hapana ere zvanokuita hapana andozviwa ugara uchizvudza uzviri mind izvozvo lokuti tingakapera kuenda kupi bye right guys andi mazvinzwa aka saka guys ndandiri pakatokudzai pamusoro pechigaro chenyasha chandigere ndigere pamusoro pechigaro chenyasha guys nhasi ichi chigaro guys SIS MELLY mucheya munongoti kwai sure 4 hours makagara pachiya muchitenji chikuonai mukasimukira mukaita kunge muri kudai muita kunge chiya ndikatipo paya ine mapiro maviripo paya nendakasa mapiro maviripo paya paya chiya yaya ichigwadza andimaona sanzi yadzoka load shedding oh really all right saka mudhayari mufunge vedu wenditendereiwo vasikana ndibatsireiwo kutenda vedu wenyu anti mucha stara ndakakupai anti mucha thank you very much vedu vevaisireiwo malavu nemalikes rudo rwakadai runoshamisa iko zvino ndakungotendererawo ndigere pachigaro chenyasha ndichingodroka ndiri pano and comfort haiperi mai mwana apa ndikada kungotodaiwo kuvata ndakadaiwo ndini ndikada kuchikwidza kumusoro kuntini ndikada kudzakisa pasi ntini ndikuita zvanoda ndiri pano animaona so ndozvandiri kungoita ini guys ndiri pano so thank you anti mucha tariro aiwa ndondowari zvichanaka ndondowari mirai kutaura zvemafuta imbondimirirai kusvika January patiri kusangana apa chibva kuholiday kana mwari vakatichengeta imbomira zvemafuta zvokutaura zvishoma izvi ndakangofanira ite kungoti ndingopusha ndimirire January isvike paholiday apa muchifara ndendiri busy nebasa ndendiri busy ini guys ndiri formulator I am a formulator guys ndizvo zvandakadzidziswa anditika kuformulate mafuta I know kuti ukatora product ukaita ichi ukasanganisa vanhu vanotsvuka ukatora ichi ukadai handika stretch marks dzinobva oil ema stretch marks unoibika so oil ema pimples inoibika so oil yechakati I'm a formulator ndakunyatsoziva ndakarara kune vamwe products ekuti ndakatenga kutomaziva pava ndasingatomazivi zvokuti zvaiti zvikataugwa mumaleseni ndaibvunza kuti ini zvakawanda ndagara ndichizikamwa ndobvunza kuti imbozokurudzai chinja mukutaura what is it chinja mutaura nezvacho saiko zvino ndichange ndichikuformulaterai pana January apa aiwa mirai makadaro tida kuona chao yapana chitu kwanzi ndevara kumeso ndazoita chichi utsvaga mai wako avapo she's not here I haven't seen her but this thing of yours me I don't like it it's a rabbit mom but I don't like it listen sinogona paiti mini veduwe munomba mune chinhu chakatengwa chichitengwa chakanetswa nemunhu chinhu ichi chondizivei chondiruma ichi achitorambira pauri kunetsa kusvika atengegwa chinhu ichi naimi uyu dhoidhoi wenyu uyu kunetsa kusvika atengegwa chinhu chani anofamba akangoti chibata kunge mwana chofamba chakaisiwa apa kunge mwana kudai icho chiki njoko ichi rabbit yako ina haindizivi doesn't know me so you see it wants to run away chinobatwa kunge mwana hanzi ndodawo kutsvuka aiwa zvose madhumbe don't worry shuwa munomba kuita tsuro asikana katogara netsuro munomba here isu asikana kuita kunge amhenu kumaplus 9 tsuro kwai chakapuwa zita kwai chinohirosi saka kana uri muhorosi yesi dress chadoko wangowarova kana pana uyu rozi linen rozi kwai chinonzi rozi chinhu ichochi chinonzi rozi ichi chakabatwa icho chinonzi rozi icho chishuro icho chinonzi rozi ndikati chikati kurei ndichachiuraya ndochihla handishure here you guys ishuro kai ngopiwa cabbage kunda kunoitwa shopping yecabbage wakomana kunotenga zikabbage ndinofa kupa umwe munhu kuti adle kuti kwai rozi adle cabbage asikana kana ndimiyo asi chindokuchidira chinhu one chisuro chiri smart saka chakaiswa gisigwa box ka chikanzi chinofa kukwata mubox saka icho chakabuda mubox achidi kugara mubox saka takazochisa pakona kudhuze negarage uko mukona muzasi umu ndo machinogara saka sikana choita china chinojambira mubox choitira mubox chiri smart ndizvo ndakangochifarira otherwise ndechakaita zvokusiya tunhoko tudukuduku tuwe black tuya pose pose avaiwana champoto kana ndachipa munhu ndaitotsvaka munhu kutochipa pazhapa zvino chinojambira mukati umu chopinda imomo nhai rice nyika dzino hanzvadzi uri mupenyu nhai usadaro iwe guys nhasi tine nguva yakareba tiri pano handitika hanzikoi kupedza jojo aiwa
andina kumbodzidziswa andina kumbodzidziswa zvekupedza dumbu zvekuti kana anopedza madumbu indozati dumbu rinopedzwa nekuita masitups ndozvandoziva zvekuti kwai kune ini zvekufomeleza zvedumbu handizvizivi kana zvemagaro musandibvunze izvozvo ina hangu handizivi indoziva zveskini yako ndozvandoziva kwete zvenai kutambisa nyama naiwe vaidha kutambisa nyama hanzi chogezera achigezeswi kwai chikatogezeswa chinofa here odi achitogezi chongogara mumba achibudi panze saka chinenge chiri smart achitambira mumadhaka chinongofamba pamateuzi papa chaimbotsvedza iko zvino chajaira animaona Julie ndi baby wangu saka chajaira saka chino kwachinoenda chongodla makabheji nemakarosi nemuriwo kovho animaona saka chinenge chingosmart kwanza achigezeswi ndichaida kuti tingachigezwe svika achigezeswi saka from now we are sort of family Syria pachela kwanza nyochfida chinofa manje pano chiri kufidwa kwanza ngachiti chione futi kana haiwa bodonix saka guys nyaya dzatina dzakawanda pano nasi tikugara pano guys nasi tikugara pano yes Chennai Kasunu we welcome you hanzi my first time aiwa tinokugamuchira hanzi nafuso konoda mana kuzuya ndikushure bvunza vari mucomment section vakatenga oil emanakuzi angu kuti vasvuka manakuzi apera kudona uku vabvunze mucomment section vanokudza ndinacho chimushonga chemanakuzi chemanje chandobika chiripo chandosanganisa nechichi ndezvemanakuzi ichi ndosanganisa nezvandosanganisa nazvo icho chichi ndechemanakuzi ichi chopisa zvisingatoiti chokutsvura manakuzi but sachi achizogwe pamuviri chinozogwa manakuzi chete right saka guys tapinda munyaya dzedu dzatinadzo nhasi munhu wenyaya yedu yanezuro yayo Wednesday akatumira apology mufunge mhepo dzinosimuka mhepo dziriko saka ipo paipa ichiti chimufonera kudai hanzi foni kungodzima foni just like that hanzi kungodzima foni just like kutodi akatozondisendera message the following day nefoni yemurungu wake handichika achitoti ndiexplainereyo kundopaka asi nhasi ari pano akukweretwa foni nemurungu amukwereta chifoni chimwe chidiki chine WhatsApp saka ndichashandisa nhasi kungodzima ndakati mhepo dziriko chero akatotaura tinoziva tichi mhepo dzinosimukira dzakwanisa vedu kuno kuwapisa asi kana mondiregererawo sori henyu vari kuchando tahwa nekutsva isu kunoku unai kutobuda ziya tahwa nekutsva handimazvona tahwa nekutsva anzi something ndinawo rega ndikutorere ndinawo but ayo handisi kumabikayo ndinongomaziva ndo andoshandisa inini ekuti musasvibe maampisi muite white anditika ndoyandoshandisa inini asi handisiri inini tiri kumanikirira hanzi kana wandiziva ramunondimhorisa ndiani kurya ndimhorise aripi ndichagomuona uya ndikupe pegi chipoko uya uzorema ndikupe mafuta uzori nayo chagoiona komedi yako andichaiona asi moro munin'ina wangu uri sei hanzi yesi musambo chipa zvine maonyeni alright saka guys yes she apologized Europe ndokwa zvainda zvawa zvinokuinda kuEurope mafuta ndatove customer yekuninozi kuiko kupostnet uko ndiri customer yepostnet inini client yobhesi yangu yakatowandira kunze kwenyika muno muyesi vanotenga nekuZimbabwe vari kutenga but client yobhesi yangu pafair yakawandira kunze Australia, Canada, UK, America, China, Japan nunzichi kwaichi kune Switzerland ndizvo vanotumira kuSwitzerland kunendekaisa vanhu 3 or 4 handimaona so guys hanzi please show me SIS MELLY Shakira ndigiroka chi makrima aya atoshandisa ema ampisi emuhapwa unoziva chinonzi apa yes ampisi right sa zviri kuitika guys ndezvekudai so hanzi ngataure load shedding na8 nhasi hakuna load shedding guys nhasi hakuna sure nhasi hakuna load shedding nhasi hakuna esitandiwe moli uri sei saka guys nyaya ndatanga kuti ndikuudzei inyaya yemahamba eChristmas yesi aliya mahamba eChristmas aya vedwe ekuenda kumaorphanage kuvanhu vari disabled saka please hanzizi kuti admin team yeSA ndichasvamisa sei but vari kuglobal please hanzi takukumbira kuda makati ma5 pounds na 10 pounds handisi kuziva kuti global zviri kufamba sei maxmas hambers aya arifanwa kuenda nemawheelchair saka hanzi izvo tokumbirawo kuti vanenge vakasarira kumashure vaya please ngatitei Christine Masheva zviti wakaisa namba isiriyo ukaisa namba yangu ndinotopindura zviti ndisapindure munhu ndinotopindura anditika so hanzi mahambas please muitawo zvemahambas
mosamari dzecho dzakataurwa kuti zviri kufamba sei. Handiti vekuglobal handiti chairperson ndivo vandituma kuti nditaure vapina apo kuti mahamba SA maadmin aminoti SA admins kuti muchaita sei. Handisi kuziva kuti muchaita sei. Ichi ndo chema ampis ichi ndo chema ampis ichi handikuona ichi moti kunya zoona here ndivali pai ichi ndo chema ampis ichi nditika ichi ndo chema ampis ichi antimazviona saka ndo chema ampis ichi. Saka guys ndo nyaya iripo. Angatimbosiya load shedding guys, nasa hakuna load shedding. Ngatimbosiya load shedding nasa hakuna load shedding. Ndikukudzai kuti nasa hakuna load shedding mukuchanaro. Right. Saka ndo nyaya iripo guys. Anditika so vema hamba moita zvema hamba 2 vedwe kushop yedu ye diaries uko kushop yedu ndiye munosapota shop yenyu ye UK. Kune shop ku UK uko kuna website ye shop ndiye munosapota vedu munotenga makapu ye diaries. Munotenga wameno zvimwe zviriko kuti munotenga musapote woka diaries. Mari yacho avamboishandisi vanisa muhomwe. Vane homwe yavanoisa inomirira ma emergency. Mari yacho vanisa muhomwe imomo inomirira ma emergency spire vanisa muhomwe. Saka ngosapota yo mukapinda mukatenga kapu wanopinda tenga kuda cheese sweater ameno kune mahood ariko ukapinda ukatenga ballpoint ukapinda ukatenga chone ngwangotenga shop diaries just ngosapota. Chero imi na ghost vana magwava mambishi nana chipoko pegi chipindayo mungonotenga wati mbodi kuze yudi kuti ndimi nani chingonotenga yo mungo support kuti tuka kwa munombosita kuyazvi chitsiva ikado kutenga wo kushop hani muri ku diaspora chitsiva iwo nokutenga ku shop faith maita kuti tuka kwa munomboita kuya handika mungo ndimonditaza kuti kundi tuka is nothing personal handika kufaisa page renyu kufaisa group renyu is nothing personal handiti asi mimi wotoza is nothing personal muita mchitenga woka ku shop handiti muita mchitenga wo ku shop uku kana ife ipaya ndizvozvo handiti zvoita kasquare handiti uku kuchitukawo kumchisapotawo tikuzoti aiwa igame ichizoti chigame titizoti chigame ichi hapana zvokutora personal pa Facebook ukaona munhu anenge akuzoti ndomuvenga anenge ane problem anozosvima muromo kuti ndovenga nhingi idambu anenge atine dambudziko tozoti Facebook ndengotsikana kunzi vamwe muchingosumuka pamusoro pevamwe muchingosikawo vamwe vosumukawo tsika umwe muchingosumuka uchingodaro handika ndo game yacho atimbo story personal ndosaka mchona mchingoya mungu ntukoko makana moya pano kukusekerera ndakana zvungu nazvo chero ndikazviona chero ndikazvipiwa kune imi vanhu vanotabasa kundigira maskisheti please stop it nyaya faith gwata comment section nyaya kundivigira pa screenshot siyana nayo iwe inde unoona ukomende kusiya ikoko usandipe ma screenshot vanhu vachizana ndikupa ma screenshot usandivigire ma screenshot hanzi makwa ari pano zimakwa mambishi mughost rem vari ku UK yava mai kuti njebere fufusoko hanzi iri kupi nice mail iri pa Facebook apa inonzi chiko direct inonzi chiko magosi ngapo notitengerawo inonzi chiko shop yacho chairperson pina istare shop pina website shop vanongonotengawo vo supportawo Facebook ufara guys it's nothing personal and mukona vachindibvarira kugroup kwavoko ingosekererayo mukomenta musiya koko kana toya pano tazvepano vanouya pano kana vaya pano toseka navo pano chigame animaona fara tichingodaro tichingoenda mberi kwamheno andimazviona right. So guys regai tichipinda munyaya yekutanga yatinayo nhasi. Nyaya yekutanga ndichapesera nenyaya ndashaya kundotanga neipi ndotanga neye ino chimuchemere ndikati regai tipesere neyoyo chika titange nenyaya imwe iri panapa zvisinei nezuro ndakakusura nezuro ndakabatwawo neumwe mukadzi awa ndichafonera apa ari kuuya ane kanyaya kari kuda kutaura kanyaya kake asi ndakashaya kuti ndoita sei handimaona nenyaya iyi akati ndoda kuenda kumadiaris kuda pamwe ndingadi ndingabatsirikana saka andibuudza kudaro nyaya iyi ndakabva ndabvunza ari kunyika imwe nyika iyo iri kuNamibia kune nyaya yakuNamibia kwereka ndikudzei ndobva nditi ndiri kuNamibia handiti saka ndandabva kutaura neumwe muri vandabvunza munhu ari kuNamibia ndowirirana naye ndikati iwe dambudziko rakadai munhu anogona kubatsirika kupi unoziva here ndobva andipa dzimwe nhamba akati vapei nhamba idzi animaona vanogona kubatsirwa nemunhu vandipa nhamba dziya kudaro ini bva ndatirega ndimbotiraya kubata ndinhasi uyu ndatirega ndimbotiraya kubata nhamba idzi nditaure navo ndiwadza kuti munoita here zvinhu zvinobatsira nemunhu uyu padambudziko ranaro ndabata nhamba ndabva ndavasendera meseji zvakanaka nditori murima mai mwana ndikutovasendera meseji makadini ndonzi ningi zvikanzi munodei ndikati amurapi here imimi
zvikanzi ndavana ngotukwa ndavandisati zviri kufamba sei ndavana ngotukwa ndavana sikwa zinqa ndavana blokwa apa sandataura zvandafambira ndavana blokwa ndisana chizviti andifunga pamwe kudai wrong number ndizvandafunga ndifunga pamwe kudai wrong number ini ndibva zvangopera zvakadaro zvapera zvakadaro 3 hours later guys pazouya vanhu manje vanhu vakuchindigira maaudio nechizvikanzi kune nyaya iri kupisa kupi kuna mibhiya uko yamwe mai vanozviti vanorapa muprofita vakanorapa customer varapa customer vakapisira vatora murume wecustoma ndikati ndakutoenda kuti ndagwa nenyaya ndikati nyaya chakafamba sei ndakutoudzwa chii nezvenyaya iya ndikutoseka paya ndikati vachirapa chekurati ndivava vefekava zvikanzi ameno ndikationei nhamba hamachakuti andibvunze nhamba kuti chii ndikationei nhamba dzacho dzamai vavo ndikupiwa nhamba dzandikunodzibaya kudai dziri kubuda mai ava vanditi nxa vandituka vaya saka ndabva ndaoma nokusaka ndikati mai ava vandavafambira ndichiti ndini makadi henyu ndiri kuya ndofunga vatofunga kuti nyaya yatosvika kwandiri kudhara izvo ini ndiri kufambira chi clearly munhu yeye munhu achauya pano nenyaya yake izvozvi hanimaona so hobva totopopota paya ndaita 1+1 ndikati okay it makes sense ndosaka vamhanya ngoshaudha vakadii vakabloka saka mai ava imazondibloka manje imi ndozati muri kuona murimomo mucomment section imazosiya manditi nxa mukandibloka ndisina chandataura saka inda kuda kuchikupisai imimi ndichakuudzai nyaya ndichaudza vanhu nyaya yenyu maaudio ndinawo handika ndichaplaya pamwe pane masite vanhu ndichijamba nokuti imi manditi nxa musati mawakutuka inasi nyaya inga asingaizivi handika ndandisingatoizivi mukamanya kundituka saka ini mapicha indapuwa imi kundituka kwamaita ndakuchikuitai famous muchinatsa kuzozikamwa kana muchirapa zvekunyepa zvinhu zvakunozonzi kwai zvekwai mimwe audio zvainonzi kwai makarapa nyaya zvezvozvo ndinetsawo ini hamene imwe audio iya zvabuda murume wacho wokutogwa achiti kwai ndakabatsigwa namai vavo kuda kwanga neproblem kuti mpolisi yake yanga isingamiri here akaurapiwa namai vavo mai vakuda vakazochiva mpolisi iya here vamuprofita ava vakazoitora vakazomutorera kumunhu wake mukadzi wake muprofita wokunamibhia uri kuziva nyaya uri kuziva nyaya yako hanimaona saka kwanzi budha baba vanonzi cosmas ndizvo cosmas vanga vane mpolisi yanga isiri kufamba functiona handi ndokurapwa namaya kuda pakurapa kuda vakaitione here kazi zvakafamba sena handizivi hanonda handisipo kudava ndokuzoichiva vamuprofita ndokuchitorera chii hanimaona ivo vazoita mavoices avo hameno vakuti akaitwa kupi kuti aitwa riini hameno vachizama kujustifya kuti inini wakasiya munhu ndikazozviwanira munhu ndikazodii bva chatozani chekuti chero dokta chaiye naimi vanga vofumura mai vangu voice note iroro ndapiwa iroro mai vanga vofumura chitaura twanzi akambouya ndikamushandira panyaya dzakati makambona munhu anofumura murapwa chero waiswa pakona sei chero watukwa sei guys nemurapwa ungatora murapwa womuisa pa wofumura nyaya dzake kuvanhu kuda kujustifya vanhu saka muri muprofita wefeki imi maimi sitare yenyu tinaro hangu handisati ndakuda kutaura asi sitare yenyu tinaro handika ndichatokuposta zvakanaka kuti vanyanyenza kuzivai izvi ndikuzviitira kunditi nxa kwamaita nokuti manisati manzwa nyaya yacho ndechi inda ndatoya necustom handakuziva nokuti mai vari kutambura vari kuma ndiri kuzounza pano handiti iwo manya kunditi nxa usina kuwa nyaya yangu saka for that uchakupisira izvozvo handiti maona saka mai ava vakatotora vona vakutogara nemurume uyu izvozvi nemurume uyayo handika vakadosiya vakati kwai inini nyaya dzacho ini mapostori zvimene maprofita imi zvamunotitirawo maprofita zvamunoitaka musadaro so musatambe nepfungwa dzevanhu so uku ndokunonzi kuita uprofita hwefeki apa kuganza kunoita mai iyoyo mbuya iyoyo kwanzi kuda ungachudza vanhu mugrupu rina ungachudza mukadzi yamene kuti ungachudza vanhu pai kwanzi chero mukaenda kwamunoda chero mukadi hapana zvamunondiita ende hapana zvavanokuita zveshuwa asi tongokutaura pano zvopera pano asi hazvotokuita ende hapana ndochokwadi zvokukuita hapana asi tongotaurawo zvotongodarikawo nemhepo ingori entertainment asi siyai zvokuti kana vanhu vakauya kune muprofita ari panamibhia apa ndichazomuposta notaura nezita rake ari panamibhia musaindeko nokuti akanoona mupolisi yemurume wako anotora murume wacho anotogadzira kuti atore murume wako uyu maya vanga vachitaura chihure checlient yavo iyi handika vachiudza vanhu vachiudza murume wavo akatora ko zvine inewe iwe ziva zvokurapa vanhu zvechihure chouyuyu choongoda kuropodza uchitaura zvine inewe ziva zvako iwe handi uri wakatora murume ko chihure chouyuyu wakatorera murume uyu iwe ungachataura wakanotora murume nekunotaura masecrets ouyu mukadzi mukuru akaita sewa hunyari shuwa munhu anozviti kwai ndiri madzimai ndoshandira vanhu ndokushandira vanhu kwamunenge muchiita
ndokushandira vanhu kwamunenge muchiita imi mai midzika mai ndizati makatarisa Namibia handika paNamibia apo hamudaro kuti kana vanhu vauya motora varume vamushandira kuti mumachiva mbolisi kuda makaona bhurugwa rakafuta here kana kuti kuda pakugadzira mbolisi baba makati tionei muda maida kudi hatizi mukabva matora hazvina kunaka siyaiwa nedzimba dzavo chero zvikaita sei kana munhu akauya chero nemurume wake chero vakonana iwe hauna right yekupinda pakati tinotora murume uyu handi wakashaya vako here wakashaya vamwe wakashaya vako pachaposta vana vako vachizozviona zvichigara zviripo kana usina kusimba ndipo yawaita yai usati wawa nyaya yangu ndoka zviri kuinda anyway ndichakudzokera sandapedza newe chimbomira nimbopinda munyaya chaichayo yanhasi saka panesa nemujolo panhingirikira paNamibia panesa nemujolo baba havana mhosva havo nokuti vakangoshandisigwawo zvavakashandisigwa kuti vainde handimaona bangaona mbolisi iye muprofita kaitipinde munyaya yedu yanhasi tifonere maya hello maskera sei hello maskera seiko maswera sei taswera iri seiko Namibia zvara nhasi iri ndizvo kuri kupisa here mati kuri kupisa here akuti kwatiri kuri kutonhora alright pakanaka dambudziko renyu zveriera mamambotarandora randozama kuti ndichikubatsira izvekoko kuNamibia wanike ndosangana nemuprofita uri kufamba achitora mbolisi dzavanhu saka ndabva ndangozosiya ndiwana ndichitaura panapa izvozvi ndandati zvemubatsirwe padhuze ikoko iye hachabvunzi kuti nyaya yenyu ndei ungotara kuti ndikati chirega 2 hours later kochizouya vanhu nenyaya yacho ndikati kuti tukangafunga kuti nyaya yasvika kudhara izvo nyaya yanga isati yauya saka mwari vatotaurai mamuchaindikoni nokuti ndewefeki manga muchanotorerwa murume ndewefeki kana munaye saka vakoma nyaya yakuchisai panapa ndei ngatiti tine vanhu vakamira vane nyaya panapa tine nyaya dzatinadzo saka ndati mungopinda panyaya yenyu chitati chii chakaitika what is going on neupenyu hwenyu chii chiri kuitika ndichapinda ndoda kungotaura kuti rutsvaga ndoda rubesi is it normal here ndoda kungobvunza kumadhairis kuti is it normal here kuti varume vanoti varota vachirara nemi vachirota vachirara nemi zviri normal here kana zvisiri normal ndingabatsirika nei ndoda kungobvunza zvakadaro just like that saka imi varume vese mundana nawo kana kuti vamusingadanani nawo kangokuona vantuka ndikakurisa chivata newe inini ndiri married ndori nemhuri yangu nemurume wangu okay saka varume vanenge vachikukurutai vachita nemueveryday ndevapapa vanhu wavandoshanda navo unongonzwa munhu waunoshanda naye kana friend ozongonzwa kuti ndarota ndakarara newe and it was real ndatotunda saka pekutanga ndaitofunga kuti pamwe munhu anenge achikudawo ozongokufantasizawo ndikutoona kuti kwautosvika more than 10 people kundiudza izvozvo saka ndikuda kuziva kuti is it normal here kana kuti idambudziko ringapedzwe nei zvakatanga rini ndakatombonzwa ndiri kuZimbabwe maybe 7 years back ndakazvinzwa ka1 but ana kuzvitora serious ati zvakazoita kunge kunyanya kuzvinzwa munzeve dzangu maybe pane 3 years ndopandatanga kunyatsozvinzwa kunge chinhu chiri kuramba chienderera alright murume wenyu ari kuzviziva here murume wangu anozviziva but munhu uya wekuti habhilivi pazvinhu zvekushinyirwa kana kuti anongoti it's normal pavanhu vanenge vachikuda aiwa normal yekungoti murume wese more than 10 people vachingoti vachitokwaita totunda nevarume ava anenge achikudza kuti ndatorota newe iwe tinofanira kudanana what like that but murume wangu kana ndikamuudza anongoti zvinhu anongozvitora sechinhu chidiki chisiri problem like that anongoti zviri normal imimi vacho imimi mirai tinyatsonzwisisa vanhu vanzwisise musati mavawana munhu mebva munanogona zoti mubvunzo kuti mubatsirwa papi imimi vacho kana muchiita bonde nemurume wenyu zviri normal munenge muchiita zvinhu zviri normal here hapana zvimwe zvamunofungidzira kuti pane zvimwe zvinhu zvisiri normal zvinoitika ipapo
handizii because inini mumarriage yangu nemurume wangu tiri okay, like even panyaya dzebonde redu it's okay, hapana problem iripo, handina dambudziko. Imimi hamunawo pamunorota zvimwe zvinhu zvisingawisiki like chichirarawo nemi kana kuti sei? Hapana pamwe pamunogona kurota muchirara strange men? Hapana. Hapana, inini hapana chandinorota zvino, handisati ndamborota ndakarara nemunhu, handisati ndambozvirota izvozvo. But ndinongosurprise ndichinzwa vanhu vachingondiudza kudaro, macolleagueswo. Saka ndikuda kuziva kuti is it normal or iproblem here, zvingakundwa sei? Because zvakuita kunge zvaungondibhoka kuti ungonzwa munhu ati ndarara newe, ndakurota like that. Ambuda muchikura vakoma, muchikura maybe machikurei, amunawo here pamakambopiwa kana ungave maybe mushonga pamwe muchisi muri kubatsirawo something? Because ndikufunga kuti pamwe kudai nini muri kushandiswa ameno, kufunga kwanguwo. Hapana, handisimbori munhu anoita zvemushonga kana kuti kudii. Chero zvenhova chavo vana vangu havana zvokunzi kuitwa nhova because murume wangu haabhilivhe pazvinhu zvese izvozvozvo. Mungori munhu akuenda kuchipatara odzoka nevana ouya navo kuchipatara, handisi munhu anofanira kupinda. Saka ndosaka zvichindinetsa kuti chingave chii, zvingave zviri normal here, zvingakonzerwa nei, zvingapedzwa nei. Right. Guys, I'm opening lines for you guys. Anoziva kuti chingave chi akasangana nedambudziko rakadai kana kuti akamboitawo dambudziko rakadai, wakabatsirwa kupi? Handiti amai vatambura kuona munhu mukuru osingaomba kwake achiuya kuzotsvaga rubatsiro palive kuti vedu wenda tambura, kana pane anoziva ndingabatsirika papi, is this normal? Because there's something wrong with me. Maybe probably apa 1000 apa pashaikwe akadi maybe anogona kuva akambosanganawo nazvo. Please call in antika tione tingabatsira na mama ava sei. Please fonai tione kuti mama vangabatsirwa papi. Anti ndo pana ndati kavabatsigwe uko kwandazonzi nxa. Anditi maona ndichiti kudaso zvona nambo pane mwe audio muri machinda kashandigwa zvembolipi yanga isingamiri yomira ndikati vachinda popo zvo ndiwe nima ndazoona maichira yake. Saka kana aripo guys anoziva kuti tingabatsira mama ava sei, anditika akambosangana nedambudziko similar to this kana kuti rakatodai exactly, anditi please pane vamwe kuti anzi it's possible kuti anzi muri kushandisirwa face yenyu, ndo zvekutaura vamwe anzi muri kushandisirwa face yenyu nevanhu vari kushina. Saka mozviziva zvekuti mubaroi vanogona kutora face yenyu motondirota inini usiku, but ini ndisina chandoziva, ndisina chandobata muro yatora face yangu kuti apfeke. Mozviziva? Ndakambozvinzwawo. Right. Guys, kana ichifona itione we are going only to take only 3 callers tipinde munyaya inoteera. Only 3 callers guys, only 3 callers chete, 3 callers chete. Andichika 3 callers chete tobva tapinda munyaya inotevera. Andichi 3 callers chete. 3 callers chete varipo fona yo please kana wakambosangana nedambudziko rakadai kana kuti une knowledge pamusoro pezvo hanzi mbudzi kuzvarira pavanhu kuda kutandirwa mbaka. Anditi mai vasimuka, vakoma vedu vasimuka vati rega ndinotsvaga rubatsiro kudiary family nokuti mumwe wedu pano. Andika please tibatsire iwo. Hanzi akuna murume ndakunzwa kuti mukadzi wake ari kuitwa saizvozvo. Ndo pari kunetsa kuti murume vari kuzvitora as if it's something that is normal. Pari kundinetsawo ipapo kuti ari kuzvitora as if it's something that is normal, kuti murume wese wavasangana naye nokuti ndakurota autoproducer. Guys, autoproducer kutoproducer, there's a difference between kungorota but pakuzoita otosvika pakuti ndaproducer guys, then it's something. Andimaona. So I think pane ma spiritual attacks aripo. Andimaona pane ma spiritual attacks aripo. Please musanyare dambudziko rinyadzisi, anti anoda kupora ndiwe. Kana wakambosangana nazvo don't be shy. Asi phone yakadzima. Nai phone yakadzima, sorry ndiregererei. Nai ndakadzima phone ini ngikiri. Phone ye life yakadzima. Anzi makamboenda kuchechi here kunozama kuitwa deliverance. Bakoma. Hello. Anzi makamboenda Ansati ndambo
ienda kudeliverance handisati hangu. Asi imi munonamata here? Ndinonamata. Munonamata kusangano ripi mama? Ndinonamata kuRoma. Okay. Saka kuRoma ndo in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, handiti? Kuroma. Alright. Saka imimi pachenyu munogona kuzvinamatira moga here, kunyatsonamata chakutaura naMwari wenyu one on one, munogona here? Zvisiri zvokungoti muzita raBaba neMwanakomana naMweya Mutsvene, kunyatsonamata chako chaiko munogona here? Kuchallenge Mwari uyu. Makambozviita? Ndinonamata. Okay. Right. Hanzi mubobobo straight uriko, straight because uriko in many ways. All right. Okay, the people who try to phone. All right. Guys, ndavhura phone guys. Chifona ivada kufona tingoti atifambe chivhura ifu ndavhura phone varoda kufona vabatsire mumwe wedu uyu. Please call in tiwane kubatsirana navo. No, kwamuri kufona kuna antiko. Guys, do not call on 064. Number yekufona yakapinwa up. Number yekufona yakapinwa up. Number iri pinned iyo ndo number yekufona. Number ya musafone pa number yatochaura ku WhatsApp. Haisiri number yema calls epa diaries. And iyi number inenge ina guest. Sa imimi fona ipa number dzakapinwa up. Fona ipa number dzakapinwa up. Fona ipa number dzakapinwa. Right. Itiona kutra kufona, is it WhatsApp or what? Tell technical. Kola hello. Magadi smell. Ndiri right uri sei? Uri kuda kubatsira ne ndarwadziwa nedambudziko ramai yako. Okay. Taura yenyu kola? Hello. Yes, takateerera taura yenyu. Ndikati ini ndaimbosanganawo nazvo. Zvinosangana mai ava. Asi ini hangu ndakazobatsirwa ndakabatsirwa navamwe madzimai kuZimbabwe. But handichazivi kuti vari kupi chaiko chaiko vanhu vaya vaingofamba nemasangano. Ndobva vangondibatsirawo zvichibva zvangopera. Okay. Asi inini kundiudza kwavakaita. Vakanditi munhu sekuti munhu wemufamily. Ndiye aiita zvaanoita. Saka kana akaita zvaanoita kuti iye fesi yake isazoonekwa isazobuda kwaanenge achifamba, then aishandisa fesi yangu. Alright. Zvoita sokuti uri kuita mubobobo. Alright. Kuti uvengwe nevanhu, uvengwa uri iwe. Saka hapana pamunogona kuziva kuti nhamba yamai vacho kana kuti papi chapo muvaudzewo. Regai ndigobvunza, asi mai vacho ndakatombovatsvaga ndichida kupa mumwe aiti ane masari nokuti ndaiva neproblem yacho iyoyo, vakandicheka futi vakandibatsira zvose izvozvo. Saka ndakambozama ndikanzwa kuti vane kumwe kumaraini kwavakaenda, saka handina kuzonyanya hangu kuramba ndichitsvagisisa. Kochitsvagaiwo tibatsire umwe wedu. Regai ndibvunze vari kumusha. Alright. Chibvunzai. Mawana mundipa. Ndichazokusenderai. Please. Alright. Pakanaka. Nokuti ini pamwe pacho ndaitogona kutoti pamwe zuva nezuva ndaitozvirota. Ndakatanga ndichirota ndichita soti ndiri kusangana nemunhurume. Then kana ndarota kudaro mangwana acho pamwe ndikazosangana nemurume wandine ndakarota paya, aigona kuzondibvunza kuti chii,
kutondibvunza kuti inini manheru ndakakurotai tichirara tese izvo saka zvaiitika both sides uku neukuku munhu wande ndakarota ini ndototi kana ini ndakazvirota asi kuti uzozvitaura uriwe munhu kadzi kumurume kuti ndozvawakarota urika uchiita hazvizoiti saka ndaingozogumira kunyarara kana ungozoutwa nevanhu. Alright, pane SIS MELLY ndokupai nhamba kwavaendeyo vanobatsirwa ipapo. Alright, thank you, but still imimi mukawana nhamba please tsvagai mutipewo nhamba yacho tivape. Alright, pakanaka maita basa mufunge. Right, so it's like pane achaisa nhamba kuseri regai nditore uyo angachitirawo kufona tibve mubatsirikane mufunge mubatsirikane nokuti unofamba zvaunofamba uchitiwa muroi pese pese kunzuri kuvata nevanhu zvenharo iwe usina chaunoziva. Kola hello SIS MELLY makadenyu ndiri raiti muri sei? Ndiripo hangu ndandinongotaura hangu pana mai ava vari kufona vachiti vane dambudziko rekuti vari kurotwa nevarume. Chekutanga vanogona kunge vachipfekwa nefesi yavo zvobva kutaurwa nakolaba kuti anogona kunge achipfekwa nefesi yavo kuti vanzi ndivo ivo vasirivo. Chechitu ivo mai ava pabasa pavo pavanomboshanda vanoshanda nevanhu vakaita sei uye vanoshanda pachipi. Basi chinoitika ndechekuti ivo vacho munhu akaita sei nenhau yekuti munhurume akakuchiva anogona futi kuita izvozvo. But vataura kuti vakatanga 7 ezago vachiri kumba. Handimanzwa. Ndo zvavataura kuti zvakatanga kudhara vachiri kumba vakatozopinda kunoku zviri kungokontinya pavari kushanda pese vanongoudzwa the same thing. Aiwa inhau yekuti vari kutopfekwa ivo ngavanamatewo kuti zviite zvakanaka. Inhau yekuti vari kutopfekwa chiso chavo. Alright, so alright maita imunorapa here? Haina ndirapi zvangu asi dambudziko ravo ndiro iro rekuti vari kupfekwa ndonyaya iripo. Maziva sei kuti dambudziko ravo vari kupfekwa imusingarapi? Vasikana musadaro kana muri vanhu vanobatsira vanhu panapa makangoti zima kazvitinya nokuti mune makambwadza vamwe pasure apa vakanga vachiitawo dlula machangura avamwe asi muchibatsira chechingotiudzai hatichinyatsibuya ifamily panozvi. Aiwa inini handikwanisi kuti ndivabatsire zvangu pakazara vanhu kana kuti asi nhau iripo ndeyekuti ivo vari kupfekwa vari kutoshandiswa. Saka munobatsira ka? Aiwa handibatsiri SIS MELLY. Aiwa mati handikwanisi kuvabatsira pakazara vanhu saka munogona kuvabatsira ini kuseri kwomuri 2. Aiwa ndogona kuzotaura nemi kuseri. Munobatsira kore kore ingotaura kuti ini ndinobatsira asi handifambi ndichipublisha kuti ndinobatsira ndangouyawo semudhairis ndibatsiridze problem yamai ava. Inini ndiri muteereri waSIS MELLY padhayarizi ndiriwo mudhayari saka inini ndangoona kuti dambudziko ramai ava kava idambudziko rakatobvawo navo asi vari kuti zvavo inhau yekuti vakabva naro kure asi ivo vacho pachavo ivo vacho mai vacho ivo vacho avo ndo vane. Saka muchazovataura navo kuseri amuvabhadharisi arizi? Aiwa mweya waMwari unobhadhariswa SIS MELLY. Haleluya. Ndimana zvesichaka imi tichitokushaiwai mboniprofitai zveni. Mboniprofitai mahara. Mboniprofitai. Hamungadzidonhe ndinondiprofita. Chimbofamba ineni. Aiwa kana SIS MELLY asi ivo mai ava ngavangoita zvatotaura kuti kana vasiri kupfekwa 1 pabasa pavo ipo pavari kushanda varume vava vanenge sei vachichiva nevarume vakambozvitsvagawo here kuti sei ndosaka vauya panozve mainini kuti vatsvakewo rubatsiro ndosaka vauya pano saka izvo ndoita zvokuti iwewe panhamba dzangu dzewhatsapp nhamba dzangu dzewhatsapp handinodziziva kwete idzi dzauri kufona dzimwe dzacho dzewhatsapp dziya iwe ondibatawo ipapo ondibata ndokupa nhamba ya bobo riri dambudziko
dambudziko remubobobo kuti toti mubobobo kupfekwa taiti even nevakadzi vaifanira kutovarotawo asi vari kurotwa nevarume chete. Okay. Muri kuzviona? Alright. Saka ivo ivava tingati hedu vari kupfekwa asi ivo pachavo. Alright. Saka iwe wochindibata kuseri ndochikupa ndochikuconnecta navo uone kuti ungavabatsira sei handiti? Maita basa. Ndinotenda ufunge. Thank you very much. Thank you mningi wangu. Thank you. Apa ndofunga kuti tichadiwa makozi guys apa vatopedzegwa kudhara hanzi kuseri vachabatsigwa kuseri handiti hanzi aiwa isati bhadharise mweya ndewamwari saka vachabatsigwa vakoma paita munhu atanogona kubatsira ipozitiwa vamwe vati kune nhamba dzamuchapiwa saka indongokupa asi advice yangu ndisati ndainda kudonhedzai ndikuti pamuchainda pose muchinda unobatsigwa dambudziko iri mukaona kuti mari mberi vakoma mutize mazhuwa mutange mamumhanye zvokuti achitsoka ndibereke chaiko munhu ngaazotendwa kana dambudziko rapera mukaona ati tengwani pamari mberi kwamuri kuinda mobva mati orit ndinodzoka remira mbonotsvaka ndimboona kuti masenzi ari kweri mobva marega kudzokera motobhuloka nhamba. Alright pakanaka saka ndozokupai nhamba dzacho kana chinge ndapiwa. Alright sharp. Alright saka ndo dambudziko ravanga vanaro iro guys. I think handiziviwo nditi kuti vari kushandisiwa here kana kuti mubobobo wacho vakawiswa vasingazivi ina handizivi anomaona handiziviwo kekeli I'm busy go to your room andimazviona so ndo nyaya yatatinayo yamama ava vari kuda ku avawava hello sharp. Sure. Right. Sorry yenyu baba vangu achifona baba vangu achifona sure. Vanongoti kungobuda mba 2 minutes vongofona, kungobuda mba 2 minutes vongofona. Nai. Right. Saka ndo nyaya yatinayo guys. Saka takupinda mnyaya yedu yepiri. Yatakupinda nyaya yedu iri serious wedu we ndo nyaya ya mama kamira usana nezuro ya handichika asi amukola akatedza kuya saka zvandakuita ndingabata nzinya iyi kuitira mafans edu eku YouTube Diaries family edu eku YouTube inenge yakamira inozoconfuse kuti nyaya haufa vanenge vakatomirira izvozvi chiso stream iri pano kudai kune munhu akutostreama ku YouTube izvozvi saka tingadzibatanidzi handichika hanzi munoti I love you maitsawo mazviwa here ndiri pa live edu ndikati I love you too chiko ndirege zvangu ini ndisiye saka chi ndakuningirira anzi that I love you imi ndisiye David imi mazviwa I love you maiwa saka ma diaries inototsvaka kupavharavhara kuti musawe imizvo makateya zheve kuno bodo vedu uye nikisi variko kubhawako rekavaite zvekubhawako variko koko. As they should put proper titles ku YouTube. Okay, I'll talk to him. But we mom don't say I love you too papa me poere vaskana ndisiye vaskana. Ndisiye when you quite decision chasha pa we inacho. But we pa live here zvita kunge mina ndikudze I reason why ndisina kuti I love you too. Andika inozoita kunge ndikuda kuti ndivhaire kana kuti ina ndikufilisa umwe vanhu somehow guys. Ndisingadi kuti ndifilisa umwe vanhu somehow. Saka ndangoti sharp. Iwo vandozviziva kuti ndikati sharp. Anmona ndiripa life vatozviziva kuti ndiripa life so anmona ndichida ndizofilisa vanhu asina varume somehow ina ndisindakafondera nimazvona ndovangofona ndakarivara kuti ndirege kudavira kuti hazviiti asi kuti ndifilise vamwe vanhu somehow aiwa guys hazviiti izvozvo vatozviwa sharp iyoyo vatoiwa iyoyo vatoiwa sharp iyoyo tunga zvina basa izvo guys zvatopera izvozvo izvo very well ndisiyei ini saka guys ndakudonha musaenda kure ndakudonha ndobva ndadzoka handika musaenda ndikudonha ndobva ndadzoka.